Hello guys, my name is Dj Ollah 70 and we're Kwame Dodo, the Chief Air Marshal on your number one podcast show in the land, the Ollah 7 podcast show. And welcome to your favorite show, On The Spot. I also love this show, trust me, because we get to talk to politicians, business people, sports, entertainers, musicians. And tonight I'm hosting one of the Zimbabwe's best gospel artists. He is one of the best performers in Zimbabwe. His name is Mathias Mhere. We pa gutu uko kwa gutu pamba pa ndopa zia by the way ndakapasvika pamba pa. So he's here to tell us more about his journey in music, life, and also the new album that he released a few days ago. Mhere, welcome to the show. Ama yango gadi. Ndinofara komurise? Ndiriboini. Aiwa ndirikufara chaizvo kuti nasi muri pano. Aiwa ndinonzwa fara shamo. Makati pa maalbums akati wandei ana Favour, Nurondo, Chipostora, tena ma tables masonga inakidza na nhasi ngo atamba na ziya rangu and many more. And mavamati buritsa kuti rimwe new album iriri ratiri kutamba vanhu vanga vakarimirira singaiti. Tongoti makorokoto nekulonja new album renyu. Ah ndedu tese ndakafara kuti iwo wachona ndiwaita kuti zviitike. And wakangona zvaita vanhu kuti vanhu vaka. The MC. Yeah. I want to you also trust me when it comes to your MC kuti parda ani then your first preference because I'm Kwame Ollah. So I also thank you for that. Do you still remember what wakaita the first MC shop mawagari warichirira kusengesa? 100%. 100%. Abana chanaka kudoubt. I walked into this shop one day. I'm listening to this song. I'm like, who is this? Then the shop owner said, no, the guy I don't got around here, I'm like, okay. So actually, when I got the album for the first time, shop owner. Then I looked for you. Then, Tazasangana. And that's how we met Mhere. And the relationship, that's true. Now here we are. Years later. I'm sure 13 years later now. With Mathias Mhere. So about a year ago, Mhere, you narrowly escaped a life-threatening situation as you encountered a harrowing accident on your way, to a show merely 40 kilometers away from Lawayo. Yeah. So thank God, you sustained minor injuries. How are you feeling now? Now I'm okay. I'm okay. Even there, I don't know it. Wakato performance wakadaro. Editori muna ni naruwa. Ukati zashla kuramba izuzu. Ande vumegu uziru wani wakaiba. Yes. Yes. I love that. Because muna no tenda. Unosanga nezvino kuguna. Zunda kukuyeza kusimba. Kwa kupa kutenda uti. Waka simba kusika papi. But I watu nakutenda uti mwari yaka kuchengetai. Mota ina kupara zaka nyanyari. Mota yaka kuwara. Mota yaka kuwara. Because tabuda mblawayo. I think taruwa 40K tabuda. Mukoma nauradza takakotsira. Saka pakakotsira tata bridge. So moja yedu yakabva yanorova side rail bridge. Yeah. Apa ikombi apa yasumuka mavhiri kutopinda mu bridge. So akona ari mberi ndovakachizobatsirana na steering manje. Kuti motikari irambe ichidi. Saka yakarova ndobva yanokwira pamastop. Ndobva yazonomira iri pazvima. My grid did I got to na mo bridge you mudai zirizimenga nje. Dai akatendera mwari. Ah. Dai pasina. Ah dai pasina. Hey. Ya pala kutendwa mwari. Sometimes mwari guys tinomuona muma situations. That's true. When everything is okay, you don't really believe or think that there's God. No, you are life ringwe it's automatic, uri pa autopilot. That's true. But that's when true. Something, bad zvikaitika in your life, then you say, guys, ndakona mwari. Icho kwadichocho. Vanhu vese ane my encounters kuti pakasangana mwari akavanda kutendeuka. Ende unozva kuti chii? Upenyu hwacho ola. Haingova dikidiki. Aiwa 1 minute yakondisa. Yeah. Kanada zvake mwari. Yeah, ivapa kwengwa kubwaira kwemaziso nokuti obuda matova mwari. Zvatochinja. Huruva dzakazara mumusoro. Mwari, chamwari. Ende but at least huruva unopenyu zvako amai angu. You see. Yeah, notauriga, Saka unongoona kuti mwari ari kuratidza kuti kana achida. Yes. Yeah. Kana very achida. True. Very true. Moving on, it was a joyous Valentine's Day for, Diana Samkange and Dimurizo and yourself as Wikine Ochivayo gifted you Mercedes-Benz C-Class, the latest one. Manga tarasere kuti muchawana chipo from say Wikine because that those days he was on a spree yokupona motokari. Ah, Olanda ndisina plan yacho because don't forget kauti Sunday
Ndiye tata chengeta mdara. Exactly. This was Tuesday. Uh-huh. So kwandiri, you know, raritore dark cloud. Exactly. Handitore still mkutoza maudu. Saka, zvinhu zvichabatana sei. You're trying to comprehend everything after mdara wa rapasi. Zvimwe zvese izvi. Zvokuti zvasima muplan yangu. Yes. So ndakatoshamisika ndotoona vanhu vachindifonera. Koma korokoto. Ndikati, ei. Was that one mushaka network, you know, network trying to cheat. So chinu chanda andisina plan na chucho kuti chingatonzi. Cha itwa kwandiri. Yes. Zvino zvakatondi surprise. Yeah, it was a surprise. And you know, how did you feel, you know, getting that gift when you were still mourning? Ola andingade kunyebera shama. Zvino zvinofadza, zvino zvakandinyaradza. Nekuti kungo recognize wakutu uripo. Yeah. Chinu chino kosha, bro. 100%. Kutipo washika so, kana uti even uri kumba kwenyu, mm-hmm. kwa madondo. Mm-hmm. Kungonzi Ola Arpano, mutume ano tenga sound. Mm-hmm. That recognition is very important. 100%. Yeah. Saka chinu chanda kango farira kuti, ndachema hangu. Mm-hmm. Thank God to Tumdara wanga varwara for a long time. Ziago, yeah. And yanga iri beto ye cancer. So pakuzorora kwavo and whatsoever kwa tiri taka fila kuti mdara adini azorora. Yes. So soon after that, haunoza unongo believe ngoti maybe mdara vanerimwe blessing ra vanga vaina. So how did his death affected you? Azvakanda affect Ola. Mdara anga richipanga mazano kwandiri. He was a man aitimendoa kuva ma leaders kuva vanhu pavanhu, you know, aigadzira vana vake. But semunhu anachiziva Mwari unozoziva kuti nguva haisi yemunhu. Mazuva chete anosiyana. Ukaenda pakalenda iroro iye ratina rumba, ritori nezuva rangu, but handisi kuriziva. Exactly. But zuva iroro ritori ipo pakalenda. 100%. Ndirikutoriona pandirinotarisa. Uchiti mbamuswaka. Gore ndorinogona ngosiyana. Pamusoro neplan nedai nedai racho kuti mbamuswaka daunoda ndiri neshow. But marata hausi. Saka unozosimba kuti inguva chete. Yeah. Mdara aenda but time ndodzangosiyana but ichi. Ndiona wangu akamira namdara wangu nguva zhinji boza. Remember, I've done a lot of couple of my launch ema albums ago. And your father would always come, you know, zaku ma launch vataiona varipo, vamhero vachisimuka mama varipo in presence of supporter, you know. That's true. He was very that's supportive njona kuita muchabasa rako. Yeah. Very proud of you as well. Saka aiwa ndinonzwa kutenda Mwari kuti ipapo patakava nao. Mwari vakati panguva yekuva nao chino chavakaita nechikonzero. Did you get a chance to talk to Sewick after that? Yes, atakatotaura na Sewick neo tikavatenda vakati tira chinhu chakanaka unozvati. Yes. Kungozikanwa kuti uripo. Uriko. Kurangarirwa ikoko. It's important. Unondonzwa muBhaibheri vanhu vachiti David unobvunza mambo kuti anomuuraya anopiwe. Which means kuti David chari kudai recognition yekuti aripo. Aripo, very asvika. Aiwa, izvozvo zvakakosha izvozvo. Mathias Mhere, you know, you were born on the 13th of June 1988 in Mukaro kwa Gutu kumasvingo uko and raised in Gweru. You know, tinoda kungoziva kuti zvakafamba sei makuru ako akaita kubva kwa Gutu kusvika ku Gweru. Ndakazvarirwa kwaGutu ndikatombodzidza pa St Mary's ndiri kumusha because mudara wangu anga ari best kuGweru then mama ndo atati nawo kumusha. So grade 1 2 3 ndo ndakaitwa kwaGutu. Yes. Then chipanda soenda kuGweru ndokunopesa primary yangu ndokuchikura tatana mudara kuGweru. Yes. Ndokuchikurawo kusoenda ku O level ndiri kuGweru kusvikira ndapedza chikoro. Yeah. Okay, makasvika pa level ripi? Ndakasvika pa form 6. Form 6. Yeah. Wow, makabuda sei? Hazvo zviri nani. Zvazvo zviri nani. Nice. Yeah. And in your music musical career, Mhere, you have been, you know, a part of three music groups. At some point you decided to team up with the siblings Daniel, Miriro and Melody, you know, and formed a band which they called the Gospel Hurricane. Yeah. Yamanga munayo. So, zvekuimba zvakagara zviri zvemumuri menyu here, or it was just something jokuti makadzidzoma kuma church or something like that. Mdara wedu manje Ola. Vanga vasinga believe kuti kune mwana anoenda kuchurch onoshaya zvokuita. Yes. Vanga vasinga kutendere izvozvo. Ukasaita memory verse, make sure kuti unoimba. Yeah. Ukasaimba, unoita ka short preaching church. Yes. Kekutoshare nechi. Nevamchurch. Yeah. Saka taitoita competition iyaya kuti ukaona watoshaya, wa disappoint Mdara. So vakakura vachingotiti tinofanirwa kungogara tichiita basa ramwari. Yeah, but isusuwo zvechokwadi zvipo zvazviripo.
because the second born by me, ndi aito imba more. Yes. Pastor Mhere, mm-hmm. Pastor Andrew. Yeah. So later, takachizotanga band redu, takachizotanga group. Group iraka tanga richinzi Gospel Hurricanes, mm-hmm. But later araka varatena kuzonzi the Saints of God. Okay, the Saints of God. Why maga change the name? The name yanga yava nzvimbo nevanhu vamwe vanga vabuda, nevamwe vaizopinda, the type of music. Mm-hmm. Yanga yakuitwa. Yeah. Right. Tata kuimba, yeah. I understand. So makabva kugweru rini kuzve kwarare. Kwarare ndakabva kubva kugweru ndakabva 2005. Mhm. Eh, ndichezoya kunoko. Or 2005. Yes. Aba mamsa matanga kuti zvikuimba. Ndaingoimba. Ndaingoimba. Yeah, but mamsa ane group renyu omakazvimirira. Saints yanga yato hapo. Because Saints yaito famba kubva kugweru. Vagweru ikoko. Eh, because taimba ku church. Mm. Sama song tainyora. Yes. Church tichinoimba. Mm-hmm. I still remember ndine mamwe songs ataito imba ikoko. Exactly. Mamwe andakanyora pamwe ndichori grade 3. Mm-hmm. Grade 7. Yes. Mamwe akatozotererwa nenyika. Wow. That's big. Pane karunyere kuti, you know, pamakabva kugweru makambogara ku, you know, kubudiriro, you know, baba Harare, Ja Praise, vakambogara kusatirana budiriro. So I think pane budiriro iri kubudiriro. Yeah, aiwa budiriro iripo. Iri kubudiriro. Munengina wati twangu yagara kubudiriro. Oh yes. So ndichiuya ndokunoka ndakasvikira. Saka kaukomanaka. Ndoka kawandira kubudirira. Yes. But pandakachizo move manje ndarora. Mm-hmm. Ndakawandira ku chitungu. Kuchitungwiza. Yeah. So life yanga iri sei kubudiriro. Kubudiriro life yanga iripo. Mm-hmm. Because mudharava ijega. Yes. Anga zvese zvaitwa nababa. Mhm. Yeah, so life inozotanga paunonomira wawe gamani wapa paura uone kwa mukono kuti uri murume jaje ndevanzotanga live vivo. Okay, so around 2007 and 2008 you worked with Clive Monomkundu, you know, on your first album Tinoda Nyasha na Monomkundu makashanda message pa album runonzi Tinoda Nyasha. Yes. Harina kupinda mune vanhu zvakanyanya that album. Hazvina kukuodza imoyo here kuti hazvino manje nini album rangu harina kuita zvakanaka, hazvina chitarisira, you know. Hazvina kundiodza moyo ola because kwandiri it was a great achievement. Mm-hmm. Mono akandinecha in a way yokuti nanhasi andikwanisa kumukangano. Yes. Akaisa impact mulife yangu. Yes. Pakuti number one, inini wacho ndandisa ndoziva. Remember that he is the first man akatanga kundirekoda ndamira ndega. Mm. So, paitoda a lot of my advices. Yeah. Batsirwa. And then ndainga pinda maharare. Yeah. You know, inzvimbo yausingazivi. True. But he won a producer and would shamar we at it a pass. Utanga chuza mfana industry yakadai. Yes, wana favor wakazoya, but ndanda ane ruzivo. From him. Yanga siri yokuzikanwa ishewa ne kuti uruguzivere zvauri kuita. Yeah, true. You get it. That's powerful. Saka munhu uyu anokuratidza zvauri kuda kuita is more important than akurekoda. Wakuziva zvauri kuda kuita. Although ane akuisa limelight like light on Ngolombe is more like a father to me. Mm-hmm. Because ndiye akafamba jeni yacho yesene. Yes. But yes. This man, Monomkundu, yeah. Akandiratidza kuti munofambwa sei. Mujeni yacho. Yes. And Monomkundu is a professional. He's someone who's very professional. He takes music as a profession. Yeah. Not just for fun. That's true. You know, and I understand a lot of people, wakataranjira Monomkundu, they really, you know, say, kuti, you know, mudara mono, munhu ane ruzivo rwekubatsira vamwe nechido chekubatsira vamwe vanhu vachonawo music chistriver. I've heard some conversations with Clive Monomkundu, and I can tell to know this man is on a mission, you know, in changing the music in Zimbabwe tizviende mberi. Even professionalism, yeah, anodzidzisa zvakasimba kana tichiita zvinhu zvitsvuku, ngative professional. True. So after this album, you know, you went quiet for 4 years. You know, yeah. What were you up to during this time? And mangamus macho zvamwe rezvokuimba. You know, mari ndangandisina. Mm-hmm. So apa ndajegwa namdara. Yeah. But ndatadza kuva believeisa kuti ndozvikona. Mm-hmm. So plan yato apo ndeyekuti baba vava ne confidence, man. Yeah. Zvekuti mwanangu ngatitsvake basa. Mm-hmm. Izvazvi tibatsirisha. Very true. Saka poru kuti zvinobatsira vari kuti aiwa zvino. Hauna kubva pano nemari here. Yes. Ukaita chinja wakaita. Takawinei. Hey. You get it? Yeah. Saka that was the
challenge yanga yavapo na. Saka ndakatongo yenda kubasa ndasina option. Okay. Ndokutono tanga ukia graph. Pa album risinawo yatsoka nakare. I'm not the fungwe kuti ganimbo tora manga songs even now because now that you've made your name, you know, for yourself, start kuzikana makuketwa. I'm not fungwe rifungwe kuti ganditore ma songs ya maybe 1-1 muchaisa pa manga new albums. Challenge yangu ndiye kuti Ollah mwari vakandipa chipo chekunyora. Mhm. So mukatobvunza team yangu. Mhm. My songs are unreleased. And this is what I'm going to do. Havana uma phone and I'm going to ask you. Yeah. Unreleased. Yeah. I ain't go Saraba Maubama. Yes. Yeah. Saka mneme kishanda. Saka mneme mkana uti mupe mkana uti zinyongwa nishipindi. Exactly. Saka inindi not a believer kututa. Kuna chini chinonza china unyansu itashwaka naka. Very true. Nekuti iva avo baka chiterira. Baka to chitanda chana. Kana chaka impact kwa bahari. Chakato save a purpose ya chaida. Ndio vanhu vacho vakatumira home music. Yes, because chokora mwari roti chiola. Denga rinofara kunyango kukatendeuka nemunhu mumwe chete. Nevatumwa vanopururudza. 100%. Saka ukana uchitarisira kutendeuka kwe 5000, iro denga richinzi nevatumwa vanopururudza nemunhu mumwe chete. Saka indika ndikarwadziwa kuti sei patendeuka 1. Vana vasi wangu. Ndizvozvo. Vandewa mwari. I like that. So you came onto the limelight, you know, in the album Runo Zero, anoita minana mana 2012, after album iri rakatakura na Favour, Vimba na Jehovah, Areka, Nech Postura, AR, you know. So pamakabika album iri, manyazo zive, utipana pa mabika mutakuna nzo, ende kuti richapisa kudaro, oh, makanguta, no, let's just give it as a trial. Nangolomi manje, taipindira na big time. Yeah. Yeah, that guy, Daishanda. So I gonna kuya ndoti ndichipedza basa na 8 ndonorarira ku studio. Yeah. I think album ra anoita mnana takari pa time. Rakaita 1 year, should be 1 year 5 months. Tichingova ku studio. Yeah. Ndichi dzimwengwa ndiri busy kubasa ndoenda ivo vachishanda. So ngolomi munaka believer mandiri kutoti nditori womunhu anogona kuita something. Yes, I see. You get it? Mm-hmm. So sometimes ndino garanchitaurira vaningine vari muindustry kuti nyango mwari vakusumudza sei usakanganwa. Ipo wakacherwa. Yeah. Usakangamwa vamwe vanhu vakakontribute kuti usvike pa ipapo. Nekuti 95% ndo zvinozowinza futi kudona kwakombere. Because hauchazive kuti marutsi wako anotreswa sei. Sei. Yeah. Yeah, very powerful. Saka ngolomi akandinzwisisa ndokuti himba tobvanzwa kuti mfana une chipo chakakura. Yeah. And ndakanzwa kuti sound yainai. Ndo sound yandakakura ndichinzwa musoro. Musoro menyu. Kwandiri ndakabva ndaziva kuti uyu munhu is the right person. So are you still working with the light on Ngolomi? Yes, kana matoterera album rata kamburitsa mazuva pfuura. Yes. Anotoripo. Zvakasi. Akaisa ruoko rwake. Yes, because ndiye anomende na. Amuna kumbo amuna mumukanganwa. Ndiye Mhere. The sound. Saka akanganwa Ngolomi akanganwa Mhere. Exactly. So sometimes you know tinonzwa criticism dzakawanda pama artists akawanda inouya panyaya ye sound. Kuti sometimes if you listen to one song and the other, you can tell the sound is the same, the beat is the same. Maybe my words composition emashoko ndoiswa imwe. So yoita nge for example my beat is imdanzo what the beat rhythm rongoiswa music yakasiyana siyana. So munopa ita sei imi sema artist bozi manga ma songs enyu pane manga anotaka kukritisa zone one kuti I song ine beat yakafanya ne yakamboita kana something like that. You know what Ollah chino wanja unovaoziva. Ama dzinotiteerera vakakosha zvisingamboiti. Ende vanotida. But kuno wana wa mwana wasikati teerere. Vano kuna kutoku visa pane imwe position ya wakamira. Ndizvozvo. Ugoenda pane imwe. Wasvika ipapo futi. Vokuti sei wamira ipapo. Yeah. Wabvirepo wanga wakamira. Mm-hmm. Saka zvauri kutaura zvakakosha kuti ipapo pane pachida chinhu chinonzi creativity. Yes, yes. Yemuimbi na creativity ya producer. Ya producer, true. So that vanhu vanokwanisa kusiyanisa kunzwa kuti ichi nechichi zvasiyana papi. Exactly. But genre ine chekuita futi nekuti mafans ari kuterera genre I vari kufokasa nei nekuti if you still remember kuti Zimdenzo yagona kuburitsa one reading ndizvozvo vanhu vachimba ma voices akasiyana vanhu vaifokasa ne messages dzaimbwa ne artists. Yes,
So your focus is not on the rhythm, but the rhythm in your case, not the your focus is on the music, the message, yes, not the rhythm. Yes. Kuti ku gospel vanogona vachiterera, vanoterere first. Mhm. Vanoterera message. Okay. Ndikaramba nichiripita ngoti makanaka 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 kuno vanhu vachita hana zvakaipa. Eh, adzokorodzi. Eh. Oh, saka vanhu vano focus on the message kuti chicha chauya nacho this time. Chiri kunobata moyo yedu munguva yatiri pakuomerwa kuti tiri pakufara kuti panguva yatiri paku celebrate kana kuti panguva yatiri pakufara as a family ndeipi message yauya nayo iri kuti unite. I like that, so profound. Yeah. So moving on, you worked as a buyer in a supermarket. You know, saka Maria vaitambira ku supermarket those days, ndiyo here Maria mechanza kuti muzi zvimwe manzi, or it was just for family or something like that. Yeah, itonanga kuna ngolo straight away. Yes. So manje maira misa sei muri then. Mwaraka tendeka ola. Mwaraka tendeka. Azo tisi tichipererwa. Madam, why you tembira zi madam kuti Maria tutasa tukumba izuri iwe kumba ya vanzi enda kwa ngolon. Ah, zvanda izoita manje ndandiri munhu yao kuti ndichikura. Ndakakura ndine pfungwa dze business. Inini pfungwa yangu hombe ndichiuya kuno kuHarare. Inde data accountant. Yeah. Ndozo ndakavinga ku. Ndizozo. KuHarare. Ndichibva kuGweru. Ndandisinga uye kuno kuzoimba. Ehe. Ndandatouya for kutoenda kuchikoro. Ehe. Kuti ndipesiwe accounts, yeah. You get it. Yes. Saka izvi ndimwari wakazo ndi hakao angoona kuti saka kwandiri ndakakura ndiri munhu aiva nepfungwa dzebusiness mahari. So ndaigona kuti ndiri kubasa ndine katakishopu kangu kari kudai dai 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 kubvira ndichitori kugweru ndaitwa nekatumisika sika twangu twainge tuchidi tuchiita kuti saka ndai manager kuti wana wakadhola kekutenga loaf kachisa ka zvaita sezvinoda kunobalanza although zvazvakaoma yes eh but ndandisiri murume aipererwa murume murume kakufa kwa murume kubuda ura mbava haungabva ngoti ipapo bva kuti tasarara aiwa utomboishinga. And the song Favour, you know, ndiyo yakarira pamasongs akati wande yakaita kuti munyanyo zikanwa Favour. Pane here Favour mina kuti ndakaitwa naMwari akakupa kuti muimbe that song, yaka inspire the song, or it was just a message your mind goes to me out there. Ola kutaura chokwadi ini ndaingova mutumwa kuti ndiimbe about the zvinhu because pandakanyora song iyoyo life yangu yanga isina kana chandaiona chandaiti Favour. Ndongo ende ngenda kaomerwa nehopenyu zvokuti yes kuti nditi Favour yaiva apo ka time ndoti ndaikona kutofamba nebutsu yakavhurika pasapo ya papa kaipi. You get it. So it was but just a message that ndikaimba muchurch chechiyese yagona kuchema. Now if you look back then you listen to the song one more time, not just performing the song but when you listen to the song as an artist who wrote the song, what do you feel? Chaiva chiprofita. Right? Yeah. Yeah, that's powerful. Eh, but you in this gazunda profit. Those am jo not panopera show ola. Pano manya wamwe mai. Vachiti mwanangu for 20 years ndanga ndisina mwana. Yeah. But pandaka terera songo kuti Favour. Zvakabva zvino. Mwana ari kumusana ndakamutumidza kuti Favour. Hey. But iwo une uchizviziva here ola. Hauna chakuziva. Ndokusaka zvichinzi harisi basa rako. Yeah. Ndera Mwari. Eh. Very true. Yeah. So after you dropped this album, pakatanga kubuda nyaya dzakawanda kuti maiti dzira blessing shumba, you know the controversy around this, you know, yeah. And the some of the CDs I don't think iswa aizarakanzi blessing shumba, yet it was your music. Zvakakubata sei kuti, you know, basa renyu ramaiita vamhere rifamberis no zitari chairo chairo bose munhu ponda music yako ini ndikaita ma works angu and I labor on someone else. Kwandiri zvinhu zvakatikwadza zvokuti pfungwa dzangu ndakatombononoka zvokusiya basa ndakatomboramba nishanda kada izvinhu zvisina direction. Exactly. Ndoimba music iri ku hijackwa iri kunyorwa rimwe zita apa ipairiska by that time ndopa yakadominata yaipisa big time. Yeah. Saka ndopa kazotingolomi munina I was thinking kuti uite ma videos pave nemusiyano kuti vanhu vazive kuti Pastor Blessing Shumba Mathias Mhere uyu rubunzwisisa. Yes, saka patakaita ma videos that's when pirates vayakava confused because vavo chika futi kuti pa video vane vorinyora futi kuti ani yeah pasina nguvanga nemukoma Shumba vakabva va release album Rainzi Shongwe. Yes.
vachibva va clear the air. Saka vakuma nawo kuti vachitengesa maalbum ese vakwemwe chete. Vakavaga vachitadza vaya. Vaka rimwe rarambonzi Mathias Shumba. Rimwe rikambonzi Elton. Dopa budanya kuti vaiva kujere vaka. Exactly. But one wakatotora nyayo iyo serious kuti vakona vanga kasungwa. But you're not in prison, it was a video shoot. That's true. Confirm. Yeah. Right? So, you know, there is a video, or there's a getting music here. Yeah, these guys in the Gambo investigations sometimes beg. It's a group name, yeah, my Vakata collab on a pastor blessing shum. Right? Yeah, but I song it Dawya and Dawya. Yo, that's Dawya, exactly. Baba. Mm-hmm. So Zango no Timuna Gafunga, do think as I say. Was pirates as I eat up Dara. Fight Vakawa artist too. Any potential you would see, I don't think it's it. Right. Vango no Chaka would see. Voice Ragger Swedish. Kunan Vakango no one a river do sena Ola. Atoa Ola. Yeah. Zvokuda aso olam jaso zvisaita mari. Kwenyu zato kwenyu izozo. Sando zvaitika mukoma. Oh, yeah. I see. So pangwe makatanga kuimba kwamhere nguva iyi inetsa nyadzi Paris show like you said. Mangama artists ana kwasa kunyatsowana wazokere mari, you know dzaifa ndaringa chiona pabasa rawaita or then. So imimi nenyadzi Paris dzakaku affect yo say on a personal level. Yeah, zvakanda affect a big time but by then ndandisina pfungwa. Zvakawanda nguva yangu yaiva kuti basangarende mberi kana ndichinge ndataura izwi ndichinge ndaimba zvikanzwika yeah mwari zvekurarama kwangu anozviziva because Bible rongo nishiridze kudenga yeah ndiye anoziva kuti dzinorarama sei saka kwandiri zvakandi affecta pakuti number 1 ndaifila on behalf yemunhu ari kunzi ndiye iye asina chakaburitsa yes pakuti ari kuzvitora sei. You get it. But yes. Thank God, Pastor Vaito, you understand. Those who know it are pirates. This one. Yeah, by the time you... Don't forget, power to make my decisions. I hope. I'm going to chase around the street. So now, with the advent of the social media, and now, not just social media, but let's talk about digital stores. Yeah. Music stores, the music. Is it really helping you compared to those days? Yeah, absolutely, but it's a big time. Then there was no YouTube, there was no, you know. Yeah, Cox, yeah, now iTunes. And a DistroKid. Audio Mac. Yeah. Yeah. Zviruti basira big time because music edirungu tengeswa ikoko. Hapana paino kwasa. And you get your money. Yes. Yeah. Rungu iwana mari yako direct kwa uri. Hapana paunomboti apa papasodai, apa papasodai, apa papasodai. Yeah. Yeah. In an interview you had with Chamvari about 4 years ago, imi magati mimi Dara Chippers has a hand, you know, in your journey to becoming the performer you are today. Yeah. Mungatuze kuti nyai yakayazo famba sei kuitira kuti pamwe pane mumuterera ari kuona ari kuteererawo vangade kuziva kuti zvakafamba sei. Ola live performance yangu yaiboa. Mhm. Kana kune live performance yaiboa pama artist ndiyangu. Mhm. Dara Chippers akatombosvika pane imwe time yekuti akanditi mfana ndangokupa balance yako nongo ndakunyara plus waperforma but yeah. Mawani angari mawani kauchiri iyo kaimwe yakaitirwa kwa mutare so yema artist tichibva tazoenda kubora I remember yeah, I was the MC yeah, then yeah. I remember so mdara wakati urikuimba wakamira pano one hazvutamba hauna kana nguva yekucommunicate ne crowd pavanhu vese vaimba panapa Ola you were the least yes. And I'm disappointed yeah ha ndakabatikana Ola ndokuenda mumota inezvamagitara zvino enchadi enchadi kati mawana so ndochoona mdara uya futi Chippers andipa next show. Mfana, uruinda pane mamwe. Pandodo kuti ugadzirise. Exactly. Hauna uramba uchiita zvinhu zvawaita kuti ndiwo kangotarisa vanhu. Exactly. Iwo hapana kutamba. Hapana zvauri kuita. Vanhu vari kuboikana nei live performance yako. That's why titozo kata time yako. Exactly. Try kudai. Communicate ne crowd. Taura nevana vauya kushow. Yeah. Vauya kuzoona iwewe. Ha, ndaenda Holanda, try kuri. So you know tatakura tichikuri church. The more you know uchingoimba, wakamira panhu vanhu. Yes. Hapana yekujaja because ndozvaidiwa pangoya. But this one yatatanga journey now.
yava performance. Ya kuda kujibilika na jinakirwa. Exactly. So the next show do banakazo tindambo ita. Do vandadza vana vachizotamba in dance ndogona kutamba kola. Daraji banditora tatumara garden stand inini mukoma ja praiser na Pastor Charamba. Do vadzati dzakunondipa balance zvika I'm disappointed. Mhm. Performance yako isuna. Again. Yes. Ngugona akupa wadedza vana. But what do you know about the Fara Fara? But I performance ago. My one. Yeah. It was so tough to me. Mm. So, no bandagaches so in the Korea. Oh, yeah. The Buchifunga strategies. What can we do now? Kutichinakids. Kutichinakids. Our lander is Tanga Wichishan. The Chagavan train out Tamba Jack. Hey. Yes. Yeah. Yes. Sapataka Zono Sangan. Adavazazata. Oshuna Manch. Osakwamba. Ona, this man was very tough to me. Mm-hmm. But he was you're showing you the way. But then I got around one van by ngonditi wagona. Exactly. Pamwendisiri pandiri. Because industry yedu ine challenge yekuti. Mm-hmm. Ine ma camps, ine ma groups. Unoita vanhu vanokuunganira vari 50 vanhu vachiti ndevamhere. Vanhu vaingoti makapenga. Ah, mauraya. Madi, aukuri. Yeah. So we need, that's why makanzwa ndakakota chipas kuti uyu murume. So, now that you are going to come to my rehearsals, how often do you rehearse? I mean, you know, rehearsal after how long? Tongo jamba one day. Only one day? Yeah. Every day you're in. One day rehearsal. Even Muslim shows? Yes. Rehearsal, it's not about a show. You're just perfecting. Practice makes perfect. Yeah, you're perfecting the art. Yeah. Because even child. Voice rakola, rika share, yes, or not to tanga to change a test. So who does your choreography? Normally, in it on a math. Mm-hmm. Math and the anita choreography. Mm-hmm. Narumbi. Okay. Bartuya. Ah, nice. So panenzi yote zingi zamu no zandro fara. One yacho inonzi nurondo. Imwe yacho ten ama tables. And also double-double. You know double-double, I always tell you that double-double, that song, you wrote it for me. But this song, guys, it was for me. You know where it was for me? It's for me. That song it's for is, me. I was like, for us, it's okay, man. It was it's a good song. Ah, you know, the message, Gigi. But you're constantly singing about miracles and how nothing is impossible with God. So are this song inspired by your life, really, or some of these songs ingori message anoko chinyora zvakanti surround ola? Because kana ndichinyora ma messages andonyora inini nofarira message nobata munhu wese andidi kukusiya ola. Yeah. And ina munhu wandoda kusiya. Agere kuboro deal. Pane pa nguva yanga agere mukebini. Injogwadi. Ndoda kuti arangarire. Hey, why ngomana varwa nyai ndakaimboyanga. Wabata kaola because sure. Munhu wese kana akatanga kuita life iri nani. Mm-hmm. Ano portray as if atangira hakuna kwa akabva. Exactly. Tangira pa level iro. Hakuna unozova munhu achiti kune vekugeto kune hakuna anoenda kumhiri kwaSamora asina kubva nemugeto. Dzitori shungu dzokuti akabva naikoko. Ndosamuchiona 99%. Exactly. Vamwana mudharafidza vanoitotamba natakangodaro. Exactly. You get it. Why? Exactly. Because vakatukurirawo imomo. Imomo. Mm-hmm. And they but ishungu nokusumudzwa naMwari vari kuona takabva apa. Tichienda apa, tichindwa apa, tichienda apa. Saka munhu iye haambo kanganwa kutenda Mwari. Powerful. Yeah. And you know what? What would you say is the greatest gift God has given you this far in your journey? Shagawanda. Shagawanda ola. Shagawanda sawira. Right? Shagawanda. Are you able to share with us? Shagawanda is very great. Shagawanda. You know, Dagambuti. Shagawanda. I know. Kana zvawanda so inenge yango double double. Zvese so ingori double double. Zvawanda ola. You know what I mean? Mastenzi. Minda. Munda oguri marima. Exactly. Ma gifts aya uya nechipo changu. Wow. Get it. Yeah. Recognize water. Okay. Tarukupa. I used to remember. Yeah, yeah. Yandaketwa brand ambassador. Yes, I remember. What 2,000 square meters. Hey. Owner.
Ndinda nchangu tanga music industry. Chimajina watu kubvaipa pukushuka nao. Exactly. Saka ashwaka wanda wala. I love that. Atimbo miri kutenda. You're one of the people who are privileged to work with the legendary superstar, Dr. You know, Oliver Mtukudzi, the late. Mtukudzi featured on this song, Yenzi Yo Porofita. Yeah. And I also love the song. Yeah. You know, was this project something you always aspired to do? Yeah. Chinu chandaka faranacho because number one, Mdara was a superstar. Mm-hmm. And number one. Number two, Mdara aiva munu wakuti, aiva munu we munu wese. Mm-hmm. Saka wainzu wakuti kana uka skwede rapaduze nae. Mm-hmm. Hana levora rae kura tiza uturipa levo rakati. Jizuzu. Waitu fungizira utrim same level. Same level, ya. Yeah. Hambo nesiyo ndo ya gandichikisa. Mm-hmm. Dikata, ah, noga. Ati tatumbo wanirwa privilege ya kadai. Mm-hmm. Rika ndichwa kika song kangu. Ya. Yeah. Dova ndatanga kuhinda nae. Iwe first song yangu. Shikanzi. Ya isi song. Mm-hmm. Chaka song. Hey. Yes. Dova takatoburiza albumura Ranama Tables. Mm-hmm. Yefa hongeka ituwa featuring. Ipapa. Exactly. But Mdara waka rambo waka this is not a song. Mm-hmm. Nyora song. Wano nyora song. Ndoku chizono ita greater than Solomon. Mm-hmm. Ndova na nyora ndova nzika. This time. Wazoyane song. But the way ya vaita ora nayo. Vaiva ni father figure kwa iwa mamari. Yeah. Asi munu ayikura tiza kuturi muna asinabasa. Mm-hmm. Kana kuti muna nukudadira. Nukutazikano. Kana utane mbiri. Mm-hmm. Waitu zoti wakunzwa vani wachitaura how great he is. Yes. Ndopo wae ona tuwa rume munu. Andanga ndina ya uya asu kutamba na ya. Mm-hmm. So, hizo zo ola ndinonzo otenda na zo mwari. Yeah. Ah, apasipan papari izi kushika. Mm-hmm. But mwari waka tipa mkano kutitiwe ne song. Great. Na Mdara. Mm, that's powerful. So, ya mkati favorite memory yenyu mkushanda na wamu tukuzinda ibi? Ide hili, randaka enda kupaka repaya. Mm-hmm. Ndo vanda shika, Mdara ajijika sadza. Mm-hmm. So, kata ineza na manji otu Mdara waiti, Sazare munga riri healthy. Mm-hmm. But hindi chinzo hati. Ha, riri kushata. Kwa tanisi kuli gona ini Mdara, riri kundi tabu zaidi. Sazare sanita. Apana, riri kukuro mazondo. Usa mjukuru viza kufa. Exactly, bosa mudi kujikazuli yao. Ndiwa nasa, ah, Mdara ingo tisi ya edu. Tingo fire. Tingo fire, dutajika. Sazare sanika mkosi. Ndaka hapa na iso kumbira msikana. Ta, ingo iza kwa sasa. Kana tango so fatineta di. Tieta so gofa. Tango so shuna. Mwanda Saka, iwa mama singa ikanga nutika ngosanga. Exactly. Usaka waka sacrifice, kutuoto ufane kuda uo kuti audi. Audi ujena dhari. Shata. Exactly. Saka, hai, Mdara ingo joker. Nice. Yeah. And I know you have worked with Ja Praiser, you know, on a song, Tirukufamba. Mm. And I love this song, by the way. Mm. So, wanamwana mfunza, why mjitura ma artists wa into, you know, secular music, kutahimbi ma, mjimbe na gospel? Chinonzi secular is genre. Mm-hmm. Chinonzi gospel music is genre. Chinonzi zimtanzo is genre. But it's a trim industry. Mm-hmm. That's why I'm chonoti wakuru venyika pa wanorunga magala. Mm-hmm. Wanungu isa list rungu tivanave Zimbabwe ve industry ya music. Mm-hmm. Variku imba nasi kushika kwa heads. But the gospel artists are, you know, portrayed differently. People are known as different. But okay. Probably na neba zwe kuna mata. Vamwa watatiri kumuna chimba akasanga na neba neba zwe nyika. Ndo patawa ni mvunzo ola kutu mm-hmm. kwe Jesu hachu. Mm-hmm. Unogozo nanga kumba kwe a tax collector kunzi neba nuitsotsi. Mm-hmm. Ova mtiburuka muti tiende tinojika kumba. Kusei anga singa tuwa givaye na mani. Exactly. Tani mvunzo manje mm-hmm. ola wakuta. Mm-hmm. Jesu wacho na chinotisha misa Yesu. Munuweze ndo wangwaru. Aito rambiza wacho na kuti imimi do not judge others. Mm. Because you are going to be judged. Maybe it's also a way of just kuti wanwaru believe oksaidre o sekila wawu yogu kuna marifute as well. Yes. Ndo sa tukureva kuti mm. yuwa sakangamu ati Christianity yose mm-hmm. is based on Jesus. Yeah. So follow Jesus Christ. Mm-hmm. Don't create your own philosophy and mm-hmm. and your own doctrine. Mm-hmm. Let's follow Jesus Christ. Exactly. His life. Mm-hmm. Achuya panika. Wow. Yeah, Magdalene. That was what Bible wrote and the fads we never fuck him tads. Mm. Which means that Jesus was after kutoti iye asiri kuona, apesire oona. Magdalene pinda mshogo, nduwa ni mwuri mparizi bozi, you are an ordained preacher, you know. Saka ndika mira ni mkumo wangu tika trumse minda, stresha mwari.
Iwo ne chipo indi ne chipo. Ngati teji ni chedu. Ngati ngo imbira tova taimba edu songu edu. Hatina wati ngati tema au bamezi. Exactly. Aa, kungo mixa. Chet. Shamwari yangu. Iwo ne chipo indi ne chipo. Mm-hmm. Tareshe. Apana chakambo ipa ipa. And you know like I said, you're also in, you know, a preacher ordained in 2019. This might be unfair, but you know, which one bring you greater joy? Preacher or singing? Singing. Why singing, not preaching? Because pandakatanga unzina mwari pinda munda ndo chinja vakatanga neni nacho odo ndanda gara futi ndichiparidza zvokuti duku because ndichitori mfana ndaitoti kukatetwa kana musangano ndidaidonzi ndindi novhara day racho rokupezira kuparidza last day yeah so brother yangu pavakava mfundisi fungwa yangu yakava yekuti mwari wati pamfundisi oh yes murunzisa mukoma nda kuchidoka kuti chireka ndichifamba nechi ne area although chinowanio I understand but you know no preacher putin mu music ola pese patrukenda kumashona kutunzwa munachiti ah pana katerera music ndiwakaita kuti ndina mati exactly so ndirutendotsa vanhu nemwenzira uya chitendotsa nemwenzira yeah 100% so which one is a favorite song ama songs amakaita ese wemuti this is my favorite. I know it's an unfair question, but I want to know. Andina ola. You love them all. Ah, andina. Imweni imweni test yayo pando imba. Iri different. Although kune mamwe anachizonorowa personal life. So tachitaura zvazvo kuti takakura tichitambura. Exactly. Tichishungurudza. Pano chiterera zvishwa vision inodzoka. Inodzoka true. Pandangariro dzachona but haizovi favorite pakuti iye ya futi. Ine payo paino nokubata futi iyo futi ine payo paino nokubata saka hakwa ndiri ndongo feel out dzese dzinenge dziri bobgozo ndinotora mukana wokuti dzi minister even kwandiri. Last year in an interview you did with Yvonne Tivache, you said your favorite gospel song was Tanga Ineni, you know, by Minister Michael Mahendere. Yeah. Is it still your favorite song? Yes. Mhm. Joy Fari. Why do you love that song? Tanga Ineni. Is there any particular message you know, maybe it's speaking to me or whatever? Not next to do. Chimbotanga yonini. Ndoziva kuti takawanda pa space vapana. Yeah. But ukangona ola. Wangotangwa. Ndapani pandakambokuona uchingo share so kuti ndimwari wakomana. Exactly. Takubisa mudhuri kudi kudi. Angotangawo newe because kuti ndizive kuti atanga neni. Ndonge nda believe kuti zvatonditira. Atanga neni. Yeah, urinema. Yes. Because ndikada kuzvikombera vamwe vanhu. I don't want to compare myself. That's powerful. I just want to believe kuti whatever chandaitirwa namwari atanga neni. Yeah. So, you know what? Let's get into some saucy stuff. Okay. In 2013, a year after you rise to fame, there was a scandal, you know, published by some newspapers. You reportedly refused to pay big $30 you borrowed from, you know, a female from MSU student that you gave a lift to Harare. You allegedly opted to send love messages on WhatsApp to this student instead. Makajana say ni mwana wa MSU. Munhu wa mwari. Ina watola. Chini jojo ndakachiona sawira. What you know? Ndakachiona. I was like, what? Batika. Dzaitwa nema. Dzaitwa nema. Because why ndiri kudaro ola? Yeah. Ndine brother yangu ainzi Elliot. And ainzi Elliot mukadzi. So tatine kamota kedu kadiki so ka kafanika gwiri ka spashio man yes. Because Benz yangu yangaita problem ya key yeah ndova taenda kumchato saka ona wa way back ndova tashari iso zvati zvina fiwo katita kureji munhu bana vanhu vanhu right so tiri kusvika pa bus stop pa Amtrak vasikana 2 vapinda ne vakomana vavo ndova vapinda right mota ndova vanogara vamwe 2 kubek Sure. Exactly. You get it. A mota yarowa ini ndindakarowa suti imomo. Mota yarowa. Takusvika panoton pa target. Yes. Ndobva yaputika tai apa vanhu vanga vasato vabhadhara. Ha, tochiita sei manje vasikana vaya ndobva vamboza makumirira because help yedu yakanonoka. Yeah. Ndobva vamboza makumirira nevakomana vavo. Then Elliot achibva ati, you know what? Rega ndichitaura navasikana kuti since vanga vasato vabhadhara. Hazvichaiti kuti kuvanhu vasisina kusvitsa kwavanga vachiinda tivati badharai. Badharai.
ngati chikwereta $20-$30 yokuti tikwanise kugadzirisa tai iro because isusu panapa tese takadi exactly takatswa because chiventi chatata dezwa munhu wacha akangozotitenda kuti hawa kumana famba izvakanaka dzakazogotitenda tizotakura vanhu exactly. So Elliot pa time manje kuti vakawirirana nemusikana uyu kuti kana ndasvika mari iyi ndoda kuzoishandisa pagraduation kana imi makwarare mondipa mari ndipe mari yangu exactly because haisi yangu itori graduation. Elliot mai akutanga manje kudididi achinonoka aiwa anonoka mwanayo akuda mari yangu ehe amara isitabatika ehe so brother uyu mfeso wangu anenge aku taura dzimwe nyaya dzine mari exactly until musikana azogumbuka ndobva pavaka realize manje apa pataiti chibhadhara ndobva vaka realize Mathias Mhere was there ndobva vachitena vati ndini exactly because vaito threatena kune uyu kuti winzai mari yangu vachiziva the more yavanoti Mathias Mhere tinotrigger kuti vave fast saka makazobhadhara mari ndakanda tomupa kudaro hey. But kudai uno kukomunikita wose vaviri wo you don't know mukomana wemusikana ndianga opusha this issue now. Oh apanga akuchikira bebe rake ranga akuchikira bebe rake kuna blaza muta wane boys zvokona usamina saka ndakabva chakabva you know it kuti uri public figure ola I know hey. I know I understand pakangoungana vanhu vakatongoti ndiwe zvatodhakwa nyango uchiita handisini vanodhakwa ungochoesta nguo zve zvatombotenderera very true yeah. So the video of let's talk about the video ema tables you know tena ma tables had pretty girls and semunhu we gospel you know pane vamwana vanhu sina kunzwisisa oh asingagona kunzwisisa vane criticize to say maita maisa ma baby pa ma videos akanaka you know tena ma tables yangeni wa pretty you know girls on the video. Makati mimi video yangu ichava netsaraka denga and pamberi pamwari zvinhu zvinogashirika here tirakuzva kuti zvinogashirika pamberi pamwari zvinhu zvakadai mabebe mu video ye gospel. Ola akumana musara bombi you know what iwe ndio unowa smart mabebe sungozongotese trivano trivano yeah because usakanga mautaita ma videos akawanda ola very true. Saka uri kutrya kuwinza kuti vanhu vasaona zvawambotaura kuti kune akaona video ya Favour. Yeah. Pana akaona video ya Double Double. Mhm. Chichiri new pane video iri kunetera next. Exactly. Ona. So uti haganimbo chinja ma characters. Mhm. Because nyaya ndeye ma characters. Yeah. Hazvokutozoti mabebe ndiwori kusitaura. Mhm. But otherwise nyaya ine iri yema characters kuti hatingarambi tichitenderedza same. Pane ma video ataita nema band members vachiimba vari kumashure kwedu. Exactly. But tikaramba toashandisa vanhu vanoti futi. Exactly. Zvakubhoa. Exactly. Uchitsvaga ma characters uchinja ma characters. Okay, zvifambi. Washona. I like that. Kuto cheka ine yatori 5 million. Mhm. Aka criticize wachona akatoona. Atori baba part of the 5 million ibabo. I like that. So as a gospel artist, you know, munega mika ma standards ekurarama. Amunotarisirwa ka standard of life kana tarisirwa nevanhu, you know, forgetting that we are also human beings, you know. Yeah. For example, mabo Duterte, you know, once wakambopinda pa one wajikritisa kunziwa wajinziwa mitisa ngomusikana this and that you know imimo futi mune ngo yamakambo nzwaro kunzi mudana nemwe musikana we shamwari yenyu you know before you are a gospel artist you are also a human like I said yeah. So I want to know, do you think these standards of morality that people expect you know from you are fair? Anzi nekuti unoimba gospel auchakanganisa autadzire vanhu autadzirwewo yet kutadza kuri muone ola Jesu akangoti kana pane asina kumbotadza. Mhm. That was his question. Yeah. Tora dombo utaki. Mhm. Mudzimai wamabata achifeva. Yeah. Not saying kuti tofana kutadza. Mhm. Pandiri kuti 99% ukaona pazengeza pachirohwa mbavha. Mhm. Vanhu vanorowa munhu kupotsa afa ndedzimwe mbavha. Idzimwe mbavha futi. True. Saka mbavha zhinji dzisati dzabatwa. Mhm. Dzinobatisa dzimwe mbavha. Mhm. Saka vanhu vari tu judgmentawo vazhinji vacho vanhu vanotorarama mazviri. That's why uchiona kuti vanotarisira kuti iwe chiva angel isu tova vanhu. I see. Pandingori munhu sewe ndakangopuwa assignment ndotoda help yako Ollah. Ndoto nida kutoti mukoma wangu uchitaura kuti munenge na ipapo no. Handiti that's why uchiona ma artist tine management bro. True. Unoto nida vanhu vanokudza kuti hasha dzishandi bamunini. Exactly. Zvamaita fani iyo hazvisi right. Hazvisi right. Ungagona zvinhu zvese kuna aka receive a degree rokurara maupenyu hakuna
kuto hurara mawajitotora degree. Ujigiranyo ujori, ilo ndori singa peri kudzidza live. Unewo yuko dzidza. Every day. Atuza tatu wanaro. Every day. And my surprise is haperi. Mm-hmm. Saka tino batsira na morwendo. Yes. That's why the Bible says, ya iti kana mumu wako achinga wira pasi. Mm-hmm. Musumudze. Mm-hmm. Tino batsira ana. So in 2016, you were kidnapped by Petros Pomborokani, you know, for apparently having an affair with his wife. The guy forced you and your wife to remove your clothes at gunpoint and held you hostage naked for 5 hours. However, when he appeared in court, he was fined $150 US dollars or 3 months in prison. Munyori was agani ongozo topa zimu, but exactly. Yakaitika. Mm-hmm. Inya yakaitika, not kudanana. Okay. But the marriage, yanga yava pa climax yekuno collapse. Mm. Saka vaviri vaifixana. Vanga vava, you know what, Ola? Mathias ne mudzimai wake. Mm-hmm. Mudzimai arikuti pamwe imba ndiyangu. Yes. Inikuno kundichiti imba isi yako. Isi yako. Saka ndiri kutaimira panopo kukubatira iwe Ollah kuti ndikakukona une ningi. Mm-hmm. Because my incidents akatowanda. Aitosangana mother nema challenges. Mm-hmm. She was more like a mother to us. Eish. Angava munhu mukuru kuti even iwe dzichinza dzina kukwana kuti waungambopinde ipapo. Waungandodana nambuya Mhere. Asi kuti unoona chi vanga vari vanhu vari pa marriage yavaku collapse. Mm-hmm. Saka mdara waka ngosika, iyo wega waito taura wani. Yes. Even on the day, racho narataita, pa yosaitike papu kutipakaita. Ndakatu inda ni mzume wangu. Mm-hmm. Because nda hizi wako ndiru tantina cha. Apana... Kana iyo waizi wako. Exactly. Because apana cha hitu wana mother. Mm-hmm. Chavava singa update mzume wangu. Yes. But mdara takato suka hari drunk. Mm. Get it? Yeah. Iye chaharu kudaku fixa chi. Mwaki. And ina kana evidence. Proof. Bring evidence. Apana. So you are just tarnishing your name. Ndangandi chifone rone chimetro. Kustori yacho irikubi. Irikubi. Havana. Saka yanga yava marriage yekuti once vanhu vava kusvika kumacheto kuti maybe zvina zvisikugadzirika. Uyu ano blame uyu. Yes. Uyu achiblame uyu. So uyu akaona uyu ana ningi. So pa family iyi wamaizena naindiani the wife or the husband or mother. Or, yeah. Ya itori hama yana mother. Oh, I see. Vakatotibatsira pana double double. Yes. If you still remember. Yeah, I remember. Rainbow, I remember, yeah. She's the one vakatozoti taomirwa nemari yokupedzisa kubhadhara. Yes. Venue. Mm-hmm. Vakati no ndiri kupaiwa 1.5 pani mundi dzorere. Exactly. Mm. But mukushandawo mune dzimwe hama dzirimo dzokuti ukazozita asha basa ka basa rapera dzobva dzati ho rutodaro. Ekandi furemere nyaya yakati. Oh. Those are etiquette papo. No, I understand. I get you. Mm. 3 years later in 2019, you know, according to the Chronicle, Petros Pomborokani shot his wife of 20 years, Olivia Zenda, following a marital dispute, then shot his brother-in-law, Robert Zenda. This is reported to have happened in front of his three children, mother-in-law, a relative, and housemaid. Mnyai mamuri chiri involved futiri. Kati yanga zato zimwe. Zato zimwe. Again. Andi chato zivi kutimuri yo yaga enda nekupi. Ndo sana njiku zati in marriage yanga iri in the process yoku collapse. Exactly. But zvinoita kandezvo kuti vamwe varume vanogona kunonoka kuzvitambira kuti chini chachisisiri kubuda. Yes. So vamwe vanogona kuti you know what mumwe anogona kufeel out Ollah. Mhm. Indogona kufeel out my mere ndakavaendesa kuchikoro. Ndizvozvo. Ndikavatorisa degree. Nhasa akuda urunzwisisa. Saka ndo pane pachitoda counseling yakasimba kuma partners. Yeah. Tino asha dzakadai adzispo, asha dzakadai adzispo. Iwe shamari chitora movie yakadai. Ndosa ndakuudza kuti if it was that issue, why not zvisina kuitika on that day? Yes. Ndara vanga vaiva nazvo zvese zvokuti vaigona kundikuvadza. Exactly. But he knows kuti zvinhu zvandiri kutaura panapa azvinaubvira zvaitika, but nyaya yangu demu wangu handinayo mbo. I see. Yeah. So there's something you posted on your Facebook page and it said, dzimwe nguva dzidza kuvhara maziso ako kana champupuri chasimuka. Kana chaenda ovhura hako maziso hadzisi nyaya dzose dzinoda mhinduro yako. Amen. Close God. Yeah. So masichoni zvakada seaya munoita sei Mhere kuti ndimbovhara maziso angu. Kuvhara maziso Ollah ndekwekuti what are the advantages dzekupindura? Mm-hmm. You know what? Andisati ndaona munhu akaenda kukoti kunzi akanyarara. Mm-hmm.
Andisati ndainzwa koti yekuti kune munhu akati sorry. Mm-hmm. But pese panotanga kuidziranwa naro, iwe uchiti ndiri wrong, ndo panozonzi vanhu vaurayana. Yes, yes. Saka yes. Kuvhara maziso ingori weyo kuti Ollah wakahwina alright mm-hmm. Ollah. Mm-hmm. You handiti uri kunditi inini ndakadai. Yeah. It's okay alright ndakadaro. Mhm. Ndo vhara maziso angu undi pamhosva yacho yekamuchira. Yes. You get it? Yeah. But chandozi vande chekuti chamupupuri chinodini? Yeah. Chinopfuura. And the chokwadi chinongozobuda pache. 100%. You get it? Yeah. But the more you tino try kurwa nechamupupuri tichimavhura, tinotosvorwa mudaro wangu. That's true. My results atinozo producer akadhakwa big time. Mhm. Ndo sachiona kuti munhu wese akakuvadza munhu anongoda kuti handinzaro. Ndizvozvo. Angandinyadzisa pakazara vanhu, ungandituka iwewe. You get it? Yeah. Munhu wese ari kuda kuprova kuti ini handidini. Mhm. Handinzwaro. Handinzaro. But dai wanga wamavhara. Pawaizovhura zvainge zvapfuura. Mm, powerful. So, munoziya these days ndirikuona muna na kono mune boys and Alan's kids, Fred Donzo, the comic elder, you know, makufarira zvekuita ma drama here, or it's a way of pushing my works or something like, oh, zvizvira zviri mamuri. I'm feeling the boys, the boys, yeah. Na na zvafana Alan's kids, mfana wangu. Yeah. Mfana wangu zvokutodaro. Zvokutogona kuti swera titori tese ku studio ndi chito rekoda. Exactly. Saka anogonongozoti akuenda kuti ah mukoma ngati borowa. Titeka something. Titeka something zvawo. Ndosanyarara zvisizvo zvandoita. Oh yeah. Inini rangu basa ndosawo akaona taka release awo. But zvokubuda futi zviri. I think you should also maybe pursue maskits. Ah, Ollah, you know what? Ndambokuudza ndikati ingori industry, yes, bro. Yes. Ingori industry chin one each. Ndoso chonati vanoronga manama vanoti varonga vachingoti vari ku awarda munhu wese kubva kune vemadrama vechiwai vachidaro. Yeah. Varungozo kusiyanisa kuti contemporary gospel traditional wachakati but yes i art. Saka vanhu vangu akauya akangoti ndaombo kubvisa ibashi itimboona kuti mafadze dano tichiti ah okay. Bo. Plus ndenjida ngo vane few yokuti ndiri munhu sevamwe yes. Handifani kukuzviita kunge I'm yeah ndorarama muvanhu mudara ndiri munhu ndakakura ndiri munhu you know kwatakarerwa Ollah. I like that. Saka vaningine wangu vakauya vakati vane I appreciate zvavanoita ivo vacha appreciate zvandoita. That's me. Great. So let's talk about the album, you know, Akati Anesu Emmanuel. The album you released few days ago. Yeah. Talk to us about the album. Ah, Ollah wakaona wega kuti zveshua nezvaitika pa event ya. Yeah. Yeah. Akati Anesu Emmanuel. Eish. I album randakaita come up naro soon after accident yataitaura iya. Yes. Patakapedza kuita accident ndichiona vanhu vese vari vapenyu. Vari vatano. Yeah. Vachibuda. Don't forget undandine vana 11. Yes. That's the same gala, unfortunately, ratazoluza mukoma diva. Yes. That's the same da, gala racho. Isakaita accident tichienda. Yes. Iwo akaita accident. Bakudzoga. Yes. Fair. So, nyaya yangu iri pakungoti, ndopandakanzwa izwi mumoyo mangu. Rakati. Ndakati ndinemi. So ndopandakabva title track yekuti Akati. Akati Anesu. Anesu Emmanuel. Oh, okay. Yeah. Okay. And zvakutorenga vakadii kuti muite this album? Ah, but at that time, and also last year, and now tomboburitsa. Yes. Taingo gadzira album irori. Tichingonyora, tichise record, tichidi, you know, and advantage woyo kuti teta ane studio yedu, you know, unochingo record, chingo isa pa side. So, chinhu chandakatorera time. Kawandisa, yeah. Yeah. And muri kuona sei riri kugashirwa sei nevanhu. Ah, so far so good. You know. You're loving the response? Ne jeni atafamba kwatova nevanhu futi vane vakangomirira kuti ah Mathias Mhere achingoburitsa takutotora ha inini I'm impressed. Vanhu vari kufarira message iripo, vanhu vari kufarira zvinhu zvatakaimba because pane ma messages akasiyana siyana. Yeah. Akasiyana Ollah ndidu kunyembera dzimwe dzacho dzinorwadza. But dzinorapa moyo. True. Yeah. True. So kune mumwe stambotera this album rine how many tracks? Rine 10. 10 tracks album. Yeah, wow. 10 tracks. Getting bondo to stream a foot timbori wona wana kana ostona this album, please just check it out on YouTube, also Spotify, all digital platforms. Mukaza kuda this new album and please go and support our very own Mathias Mhere. You know, he's been doing fantastic when he had the music gospel side. So let's support him. So but there was some criticism, Mukoma Mhere,
You know, about your inclusion of Vault JT in your album launch. To perform with the Anga, perform by my performing artist, I must admit it's a bit unusual, you know. Why did you include Vault in your on your album launch? Because what I do is a gospel, tournament artist, gospel, that this time around we've seen. Vault JT. Exactly. Mvunzo wangu kuti pani pandaka kuona MG graduate. Yes. Kose maka winza bamnini vaya vanomwadoro graduation. Yeah, it's family. It's family. Yes. Vault mnini na wangu. 100%. So mnini na wangu. Yeah. So patatu kwa Australia, we developed a bond. Remukoma ni mnini. Exactly. Maito mvunza mukoma, jino fami sosei. Saka, anzu kwa kuti mukoma vari kuchata. Yes. Ndo vati kumchata kwa mukoma. Ndruguya. Ini ndefa kwa esa irema gaza. No, no. No, kuno not kwa kupi inde muna gaita sewe. Aywa, kuna soka. Kwa iye mwari wacho, aizo tichi. Exactly. Because mwara anambodi zizisaisho. I like how you are changing the narrative. Yeah. You know, our company is called Giant Media. Mm. And our payoff line says, hashtag changing the narrative. Wow. And you are changing the narrative whereby people used to think, no, gospel artists stick to gospel and gospel artists only. Yeah. Now that you are, you know, including other artists, you know, from different genres to be part of the thing, you're changing the narrative and you're doing well. You know what, Ola? Mm. That's why I told you, kuti, this industry, Yes. Sha, my producers, my mwatai to shanda now. Yes. I did it. But, takashanda now, vakatobudisa chini, chakaitra vanu zvakana. Yeah, true. Nekuti e-industry number one. Mm-hmm. Although trip a mission yeku paridza. Exactly. Urunzwa Ollah. Ndikupanzwa. Ndine hama ini ndine kwandinobva, ndine rudzi, andina umuka ndiripa napa. Ndizozo. There is Mathias, the public figure that you know. Mm-hmm. But there is Mathias Mhere. Anoti akadona nhasi, ane hama dzinotaura kunzi veropa racho varipi. Vari kupi. Saka ndikava nemunin'ina wangu ndiruda kuti auye paevent. Very true. Hajajiwe nekuti ndiruda aruda kuenda kwechinchi. 100%. Chero iye ndikada kuti mufana wangu ari ku atenga mota regandwe wote. Ndino celebrator. Ndino zine kuti wakaimba Favour saka waide kumba kwemuningina asinga namati. I see. I like that. But dai anga akauraya munhu ndopa maiti ko association yako nemunhu iri papi. Iri papi. Ari kuita chakaipa chipi. Hapana. Because cha ari kuita ari kutochitira futi vanhu. Vanhu. Ndo vakanzi navanhu ko ungazoda sei mwari wa usingaone. Iwo uchivenga hama yako. Ndo shoko zvatinotaura. True. Yanzi hama haina unzi mukristu. Haina unzi mumwana namati. Yanzi kose uchizoda mwari wausingaone. Maybe that is why it's kuti vanoterera gospel kuti ichinzi auya hafana ngari apa. Ukana same person who is criticizing that. Playlist yake akaplay a song parikurira Mathias Mhere. Akabaya next there is votes. So why not in you get it. You get it. But after Mathias Mhere performing, you get somebody it. Have to vote both. You have the same reason. Vanava ku Ollah inda unocheka music yavarutera mbamako. Exactly. Ndo vataka tozozoti okay. Saka hapana. Ndo zvandirikureva kuti as long as iri kutaura zvinhu zvokuti ari ku criticize Jesu. Jesu yeah. Kana kuti ari kuparidza achi promoter zita ra Satan. Inini munin'ina wangu because ari mu industry. On this album, I know you have also worked with some friends, you know, of your, you know, of yours to make a one big song. Killer T, Adova, Abvunza, Gunzi, Shamwari, Zajichaizu, you know, the ZP Abba. Chichakaitika kuti mushande na Dokas Moyo, Bethan Pasinawako, and many more. Industry. Industry. I love everyone. You get it. Although, zvino zvine chekuita nenguva Ollah. Ndizvozvo. True. Dzimwe nguva uchatozondiona futi ndabatana nevamwe. But vandakabatana navo ava panguva inoyi ndova vari available. Okay. But I love everyone. Everyone. Yes. Great. Vandakabatana navo vaunoona na Dokas Moyo, ana baba Manyeruki, ana Sebastian Magaja, Jonah Chivasa, Prince Chigwida, vese ivava vandakabatana navo vana Beu Japriza, vanga vari available. Vanga vakanzi namwari for this album. Yeah. Vanenge varipo. Powerful. I was watching a video of Hatigoni Kutenda, you know, produced by Mr. Hassi. You know, I want to commend you for a job well done. Thank you, sir. What a, you know, a video quality. I like that. You did something different there. The video quality on a different level, you know,
Chokuti vanhu vakazvota it was on Stella, you know. Kata kutaura. So pa album riri kuuya ramakagadzira, I mean pa ma videos album iri ari kuuya akamira zvitingata selfie here kuti mucharowa maroira makaita pa ma videos aya. Kana wakakwanisa ku streama pane ratakabuditsa mazuva pfuura yekola. Pane inonzi forgive and forget. The quality is too much, bro. Right? Yeah, the quality is too much. And handidu kunyebera ola panati cha shoota mberi pane mamwe atisati taita. Yes. Tutotasira zvikuru because the sky is the limit. Kana tichikwanisa kuona creativity yokubuda nezvimwe zvakanaka, Mwari vatipa ruzivo ne wisdom, we are going to do it. Yes. Although vanhu ndo vanozotiudza kuti zvakabuda sei. Mm-hmm. Just like Nasmandu kuti hatigoni kutenda Mwari. It's a good video. That's far. Yes, true. Because man, pa feedback. Mm-hmm. Yeah. Powerful. So, Mashoka, I'm going to kusiye kwa Terry right now. Wari kukuonai, pachifiti-fiti ndiye kutuli. Mashoka, andinga sira anguwa wa Terry ndiye kuti, auba murunze akati, anesu, kana wanga wa satu warinzo, kuneva satu warinzo. Arichagi, rini nyaya zako. Yes. Yeah, usari tenderera. Richagi, chaga one song. Funny, like what I was trying to say kuti, pane song inonzi forgive and forget. It's a subject rakaoma. Right? But right, song iyo yaitaura zvinhu zvakaoma. Yes. I think wakaiterera. Wakaiterera. Ndira kupa city. Yes, true. Iri kutaura kuti mukomana akakurasisa. Akupromisa kuti anokuroora. Ukatocheka video, iri kutotanga musikana atopfeka gown. Hey. By the time akapfeka gown, mufesa arutoroora umwe musikana kune imwe nzvimbo. Pakomana. Paari kufona kuti ko how far chichi mukomana arutotaura kuti it's over. Zvatakwa. But the guy akazouya futi achikumbira regular. Hey. But ko kunamata kutunzi uri mukrisi. Unova kugona kuregerera. Ndo chokwadi. That's so profound. Saka ndiri kuti kana wanga usati wanaro uritsvage uriterere Mwari. Vakuendese kumberi usakanganwa kuti kana uchingo wafarisa unogona kufarisa na Ola the public figure but, yes. But there is Ola we kwa madondo chai chai. Very true. Iyeye ndiye ari kufarwa kunamata Mwari every time nekuti Jesus is coming true back again. Hey, that's my message. Thank you so much, Mhere. Mashoka matara tahanzwa. And before you go, I know muri mudaro ya smart ku launch mangamaka chena. You always look good. I know kuti muri brand ambassador ku Bachelor's Republic. Maybe you can just share with us. Yeah, the brand ambassador we Bachelor's Republic sometimes for me. Tataka chena. Wangozvonera kuti vanhu vaivai vanomira neso from day one. Since 2012. Very true. Vakanga vakangomira neso. Ve Bachelor's for me. Yes. Till now. Nanasi. And then Nanasi one on my smarts. It's because of them. Wow. Yeah. Mashukamade go outza. Rambai Magadaro. Rambai Mjimira Nesu. I ministry avakatonzi na Mwari. Bamire Nesu hola. Dosa kochunati. Nesu o patrukuzo enda pa podium. Patrukuzo enda pa public. Stage, yes. Tinezi mwe confidence o zesha. Taka shoka. Exactly. Boze, kano kwa tafeka musha unolusa. Avada confidence. So the dressing as well. You know, unolusa wanego tariza oti. Arna utse munga paya. Repanga paya utse munga. You get it. Yeah. But vari kukontribita a lot. Pa confidence tema artist. True. True. Even if you rungu cha unotaura unekamu. Wakapega suit. Unekamu ikagwe. Of course. Of course. Right, that was all Mhere. But before you go, just give us a freestyle. This new album. Mukomana kakuvimbisa kuti achakurora. Mazuwacho ave kushika wakanzwa kutakarora. Moyo wako wakabatwa neshungu wakakuvara. Moyo wako wakabatwa nehasha wakakuvara. Muregerere kani, muregerere. Kuna mata kuregerera, muregerere. Kanga nuira, ama yako iyo, kunyangwe yaka kutatira. Forgive and forget. Oh, you. Thank you, Nkomo. Forgive and forget. Yeah. Thank you so much. What a way to wrap up the show. Thank you so much, guys, for watching. I really appreciate your support. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. My name is DJ Ollah 7 Owen. We're Kwa Madondo here on the Ollah 7 Podcast Show. Until next time. Bye-bye.
the little things that make us giants in our industry. We put in that extra mile of service so your car can go that extra mile of performance. Our aim is to make our stopovers feel like home. Giant Petroleum. Limitless energy.